Thank you, Tony JTV Majita. Anzi, we are supporting brother Tiripo. God bless you. God bless you. Waton Mugadza, watching from South Africa. Ndakasimba ndiri njanji, ndakasimba kufura imbwa yechirungu, uye ndiri right, zvese ne left. Kondodyiwa neiko. Hapana kana chingandigona ndolala zvenyu. Right, vasati vashare live chingokanda chero mugroup chingo ukangotarisa ipapa pa live pazasi pane kaaro ako kakatarisa kwako kega unongo kabaya wopotsera pa unofunga kuti mune magroups mune vanhu vakawanda pangava pa Facebook pangava pa WhatsApp potsera ipapapo nokuti panapa takabata zvirongwa zvinopisa nhasi hakuna kumira mushe. Right, Angeline Mutambisi, how are you? Aini ndakasimba mwana wa babangu. Aha, Watoni Mugadza, ndakasimba shamwari. Aha, anonzani uyo. Emapsi, ndinofara hama yangu, ndinofara ndakasimba chaizvo sezva ungoona panapa kudai so. Yes. Right, nguva dzedu dziri kunanaira hama dzangu dziri kuita dzichifamba 24 minutes to 1 na 1 o'clock tinenge takutanga kupinda mukukwazisana nevaya vari kutsvaga vadiwa vari kutsvaga varume vekurorwa navo vari kutsvaga madzimai ekurorana navo tinenge tatotanga chirongwa chedu nhaika. Right, rambai makatibata ipapo. South Africa tiripo here pano. South Africa tiripo here. Don't worry mkoma Arnold, tinenge takakumirira, tinenge tiripo, tinenge tiri live. South Africa tavaona. Ameno Botswana tinaripo here from Botswana. Tony JTV watching from Washington DC. God bless you. Zambia, Malawi tiripo here hapo. Pretoria, Emapsi from Pretoria. Yes. Ko Mozambique paberere pa next door pedo apa tiripo here Mozambique. England kuchando uko tiriko here England miriko makungwa UK, United States of America tiripiko. Kove kunana achimwene hapo tiripo here pa Malawi, tiripo here hapo Malawi iri kupiko. Koma Zimba.
tati tine zvirongwa zvakawanda zvatakakubatirai nhasi uno chaiye chaiye. Tine maupdates enyaya dzinopisa dzinowanika paUtindi TV atichada kukupai nhasi chaiye chaiye. Uyewo tine chirongwa chekukwazisana. Zvakangokosha kukwazisawo umwe palive sezvizvi tine vamwe vasonyora kwaziso dzavo kudhara dzatosvika kudhara panapa tichakwazisana. Kwanzi my song, yes. Margaret Macheso power. Beni Furatiro kwanzi tinofara chaizvo tichikuonai palive. Aiwa Mwari ngaakudzwe, Mwari ngaakudzwe. Handibvi pano ndisina kuita deliverance, munozviziva imi. Handibvi pano ndisina kunamatira munhu wese ari kurwara nhasi anopora nezita raJesu pano. Hazvigoni izvozvo, handisuduruke, handibve ndisina kuita deliverance. Unonyepa iwe. Kana riri soko raMwari tichatombodzidzazve nhasi. Margaret Macheso ari kutiona ari kuBotswana, right? Tane one from Botswana. Thank you very much. God bless you. Julia Herbert, how are you? Zviri kudini? Mwari ngaakudzwe, Mwari ngaakudzwe. Muri kutibata muri piko nhasi uno. Right, ndo zvatiri kuita nhasi uno paUtindi TV, tiri live tichitefenyura. Julia Herbert from UK, God bless you. Mwari ngaakudzwe. Tafara zvikuru kuva nemi kuchando ikoko. Pelagia Mukora, makadini munhu waMwari watching from South Africa. Itirwai zvakanaka munhu waMwari, itirwai zvakanaka Pelagia. Minutes to 1 nenguva dza 1 o'clock tichipinda muchirongwa kwaziso tichimhoresana pamwe chete nevari kutsvaga vadiwa vavo vepamwoyo. Tinenge tichipinda ipapo naika. Susan Chikwava anzi hai. Hello Susan, uri kupi mwana wamai? Uri kupi kwa hama yangu? Nico Messi anzi Messi Machai watching from Johannesburg. Makadi Babakanjanda. Aiwa ini ndinosimba, ndofunga muri kuzoona ndakasimba kupfura imbwa yechirungu chaiyo chaiyo. Susan Chikawa from UK. Oh, Mwari ngaakudzwe. Tafara zvikuru kuva newe. Ndisati ndaenda kure ndoda kumboregedzera mablessings. Pana ari kubvunza panapa zvikanzi akangobuda akasadzoka. Yakazodii nyaya yedu Mystica Njanda? Ndinofunga kuti ndo update yatoda kutotanga nayo soon. Manje so. Regedzai tibate nyaya iyoyo manje so.
Right, nyaya yaGarikai uyo wekwamurehwa uya wekungobuda kwenda kutoilet na 2 AM muna December 2024 kutaura kuno tava ne7 months asati adzoka. Nyaya iyoyo haina kumira mushe, hama dzangu, iri kupisa. Tinotenda kuti vakafamba nenyaya iyoyo takafamba nayo kubva papati 1 kusvika papati 4, asi izvo zvitamirira pati 5, asi ndoda kumboita makuhwa papati 5 ipapo. Kana kune nyaya dzinovhiringidza nekutenderedza musoro, ndo imwe yacho idzi kuti unoshaya kuti wobata papi, iri kubvepi ichienda kupi, ndo imwe yacho iyoyo yaGarikai inonetsa. Yo, pane vatibata vari kuHoly Land. Geza nyika. Yo, kwakadii kuHoly Land nhasuno, Mr. kana ndimai whatever. Kwakadii kuHoly Land. Yo. Pane zvandanzwa kungu pamangoti Israel. Imi vari kuIsrael, imimi ndimi ndosaka ndakaimba song yandatopinza mudariro iyi, Israel from Elder David Kanjanda. Nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa ari muboga kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. Mwari ndokutuma mwanakomana wake panyika kuzozvarwa kuti afire vanhu. Vamwe vakamugamuchira, vamwe vakamuramba pamazuva ake enyama, vamwe vakasvika pakumurovera pamuchinjikwa, vamwe nanhasi uno vachiri kungomuramba. Jesu weNazareta, chikakarara, shumba hurerudzi hwaJudha. Mr. Geza nyika from Israel. Kuri sei kuHoly Land, mwana wababa wangu? Kuri sei? Akamupa zita rinokura mazita ose. Israeli oye, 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 Israeli oye. Wakaita iko netsoka yakafamba maburi. Israeli oye, Israeli oye. Kwanzi kuno tinobwaira hedu munhu waMwari, ndozvandaida kungonzwa chete izvozvo. Israeli oye, Israeli oye. Nyatera iye yakakutsika. Israeli oye, wakaite inayo. Kwanzi koko vachigodora makavaise piko guys? Tiri kudzoka nenyaya yaHeadman chigodora, but regai tichimbopedza nyaya yaGarikai uya wekungobuda mumba usiku. Regai timbotsanangura ipapo, timboti jekese zvishoma zvingada kuzikanwa nevanhu vari pano. Yakakutsika. Israeli oye, wakaite inayo. Sezvamunoziva kuti takauya nenyaya iyoyo, mai Mike vakauya vachitsanangura panapa kuti murume wangu akangobuda mumba mangwanani anzi kuma 2 AM achienda kuchimbuzi, haana kuzodzoka. Tiri kugamuchirai mose vachangotibata pano paUtindi TV. Saka tiri kupfuurira mberi tichitsanangura update yenyaya iyoyi yemukomana Garikai akangobuda kuenda kuchimbuzi, haana kuzodzoka. Nanhasi mukomana asati aoneka.
chokwadi Mr. Gezanyika. Israeli oye, Israeli oye. Saka zvakaitika paipa ndezvekuti mushure mekunga maimaiki vauya pano pachivhitivhiti vatsanangura nyaya yavo yekurasikirwa nemukomana uyu nemurume wavo akangoenda kuchimbuzi. Nyaya iyoyo yakazondobara zvinhu zvakawanda, yakandotokonya zvinhu zvakawandisa kutaura chokwadi. Ndinotenda zvangu nemasoko iwayo Pelagia Mukora, Mwari ngaakuitire zvakanaka. Aha, sure. Saka mushure mekunga nyaya iyi yatokonya zvinhu zvakawanda, chakazoitika ndechekuti zviri kuratidza kuti pakabuda masoko eurombwa kubva kuvabereki kana kuti hama kunoberekwa Garikai uya anova ndiye murume akazobuda usiku uyu. Ndofunga zvese izvozvo takauya nazvo tikazvisanangura tikazvitaura panapa paUtindi TV. So isusu zvatakazoita taona kuti no, nyaya iyi ndopo yasvika, takati no, chirega itiite sei. Zvatakuita takubata Sekuru Stole. Ndikangonzwa kuti Stole ameno ndinotanga kuoma nekuseka nyangwe ndiri pandenge ndiri. Chinongondinetsa ndechekuti anotaura with the confidence kuti ndichada kumboita meeting netutokoroshi twangu. Kuna munhu wakadaro. Saka Sekuru Stole ndakavafonera zveshuwa, ndakatotaura navo ende izvezvi ndikuda kuenda kunyanga kuruvangwe kumba kwavo chaiko direct ndokwandiri kutoenda nekuda kwenyaya iyoyi. Saka Sekuru Stole ndavabata nekuda kwenyaya iyoyi, ndakavabvunza ndikavapira nyaya sezvairi ndikavaonesa, vakati ndovaziva vanhu ivavo, vanhu vekwanhingi, senemo yacho hatisi kuitaura. Ndofunga ndakakuudzai panenge papart 2 here kuti pane hama yakafona ichiti tikangozwa senemo yedu chete ichishambadzwa paTV hatiri kuendesana kumatare edzimhosva nekuti ndini ndega ndinotenderwa kutaura zvemumusha mwedu isusu. Ichokwadi mukoma Mugadza, tinotosvika zvakanaka tichitaura navo vana ari kubvunza kuti kwanzi elder munotosvika kunana Sekuru Stole. Hapana patisingasviki as long munhu yeye ari panyika pano, angava muroyi, angava anoita zvemanchuzu kana kuti akaita seatizezi kusvika tichitovaita interview. Ende zvakatotikoshera kuti tizive kuti Satani ari kumboopareta sei panyika panapa, kana tona mata hatichaiti mafanizi naika. Ndinoda kupfurira mberi ndichikuudzai zvatoda kuita panyaya iyo, but regai ndimbopindura mubvunzo iwoyo une vanhu vakawanda kuti sei muchiyawadzana nevanoita zveun'anga, masatanisti, ivo vana Stole nana nhingi vaya. So chekutanga ndechoti munofanira kuziva kuti kana tichiti TV it's a social platform, kana tichitaura kuti Utindi TV it's a social platform, panobuda munhu wese zvakangofanana nepaZTV paya, panobuda ng'anga, panobuda vafundisi, panobuda vanoita zvebhora, panobuda vanoita zvemuchongo, vakasiyana siyana, munhu wese anobuda paTV. Ndosaka muchiona kana even mubhaibheri makanyorwa zvinhu hazvirevi kuti chinhu chese chakanyorwa mubhaibheri chakanaka. Makanyorwa positive, makanyorwa negative. Ndosaka muchiona kuti mune vaitourayana mubhaibheri asi
harisi kuti kana vanhu vaiurayana mubhaibheri nemi chiurayana iwo, no, hazvina kumira zvakadaro. Uye ava vanastole ava vatiri kutaura nezvavo vanastole ava akatobuda pachena kuti tiri masatanist, but haisi problem yastole. Ukaerenga Ephesians chapter 6 verse ya12 inoti nokuti hatirwi nenyama neropa asi tinorwa nevabati nevane simba nemadzishe enyika eri marino, kureva kuti our permanent enemy ndi Satani, ndio mhandu yangu nemhandu yako iwewe. Stole nhasi uno akatochinja, anogona kutochinjwa naMwari. Stole kutotanga kunamata Mwari chaiye. Mwari akatomumirira kumugamushira, akasiya Mwari ndopa akasiyana nemunhu ipapa. Nokuti vanhu vanosara vakabatirira kuti akambohura, akamboba, akamboita ABCD, akamboita izvo nezvozvo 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 nezvozvo, asi kuna Mwari munhu akangouya nhasi chaiye chaiye chatochaya, anenge atova mwana waMwari ipapo ipapo. Thank you very much, Anzani Zaza from South Africa. Itirai zvakanaka naMwari. Komborerwai zvikuru. Saka ndanichitaura ndichiti tikuda kuenda kwasekuru Stole. Vanyatsokutitsanangurira kuti ichokwadi here chatiri kunzwa nevanhu. Vanhu vari kutaura kuti Garikai uyu wekungobuda mumba usiku achienda kwaakaenda haana kuzodzoka. Zviri kukonzerwa neurombwa hwakaitwa mumusha imomo, ihama dziri kudaro. So ndichitaura kudai kana usati wambolaika live yedu, please ndokumbira ungobaya kalike karipa papo kauri kuona ikaka, ukwanise futi kushare nevamwe. Anditika kuti tinzwe nyaya idzodzi takawanda, nekuti kune vamwe vanozoti after live unozoti ndakaruzirira ndaifana unga ndiripo pa live. Saka chingoshareawo, hapana kana chakamboshata. Mwari anokukomborera nekuti waitawo zvawaitirawo umwe wako zvakanaka. Chingoshare pamwe chete nekubaya live yedu, nekubaya like kuti live yedu itese ifambe. Anditika so tiri kuti isusu tikuda kuenda ikoko. Handiti then kana tasvika ikoko, chinangwa chedu chatiri kuendera kuna sekuru Stole kuti vatsanangure. Kana vatsanangura then voendesa nyaya kudare ramambo, vaendesa nyaya kudare ramambo, hama Garikai uyu akadisappear dzinofana kushedzwa padare ramambo, nokuti kuvaubvunza nekuvagadzika pasi nekuda kwenyaya vakawanda vacho, vamwe hama dzacho havasi kuda kuzvinzwa. Saka izvozvo zviri kutipa mibvunzo, zviri kusiya vanhu vaine maquestion mark ekuti somewhere somehow hama idzi dzinogona kunga dzine zvadziri kudini, zvadziri kuziva panyaya iyi. Saka achakonzera kuti hama idzodzidzi dziuye kudare by force ane simba iroro ndi Stole. Saka ndo patiri kudira Stole ipapa, nokuti akatokonfirma kuti ndovaziva. Vakauya vana baba vacho vari 4 vakasvika uromba, ndikavapa hari ine chikwambo chine bhonzo remunhu yaigara mugarden. Garden iroro ndo Stole so saka vanzi garden iroro ndo saka rari singadini richingoita, nyangwe kuchipisa nyangwe kusingapisi rinongoita. Two minutes to 1 tichada kumbopinda pakukwazisana nekuti tine hama dzanyora makwaziso panapa muchirongwa chino. Saka hatingaiti zvakanaka kana tikasiya tisina kukwazisa hama idzodzo nevamwe vanyora matsamba avo vachitsvaga vadiwa vekuwanana nawo. Ishokwadi vamugadza, because ina handibvi ipapo ndisina kumuudza nezvaJesu. Ndikangosvika ipapo pana Stole, hama dzangu kana even mubhaibheri zvakaitika kuti Jesu
akagara pakauya chifeve chiya. Vamwe vakatobvunza kuti sei achitaura naye, sei achimubata, sei achikwenzera padhuze naye, vachitofunga. So Jesu haana kuvinga imimi munotoziva Jesu, akatovinga ivavo vakarasika. Saka isa hatineti kuramba tichiparidza, tinotongopa pate tichitovaindavhiwa ipapo. Pane zvimwe zvatinototaura nawo, senini handitomboregedzi kukudza nezvaJesu. Nyango umere nyanga pamhino, nyango uite nyanga 17, nyango unziwa unombopota uchinyunguduka, kana upota uchimboenda kogara naMwari kunga madungwe muchigocha nyama. Tinongokudza nezvaJesu chete kusvikira watendeuka. Panzi nafungai cheri anzi fungai cheri pani anzi stole anotoda Mwari chaizvo, akaoma musoro uya. Haisi mhosva yake, ndezvinenge zviri Mwari. Ndo zvinoita Satani izvozvo. Nguva dzedu dzasvika pana 1 o'clock Zimbabwe time. Nyorai kwaziso yenyu Pelagia Mukora, nyorai kwaziso yenyu papapo. Nyorai kwaziso yenyu papapo. Right. Takupinda muchirongwa chekukwazisana, hama dzangu. Takupinda muchirongwa chekukwazisana pano paUtindi TV. Makadini mose kumativi mana enyika, iniwo right, uyu ari kutsvaga. Makadini mose kumativi mana enyika. Ndiri mukadzi ane makore 46 ekuberekwa, nhaika. Ndine mwana wangu 1. Aha. Ndinotsvagawo wekufambidzana naye kubvira pamakore 50 to 65 years. PaHealth ndiri bo, handina HIV, ndiri munhuwo anofarira kushanda. Ndakaitawo kosi yangu yecaregiver, ndatenda hangu. Yandabata pari zvino, uyu munyori ari kuti ndinokwazisa hama dzose dzekwaMakamba namai Mujoma vemunotoni nemhuri yavo, nevekwaMataruse vese ndigogo Mataruse vanogara munotoni. Uya anoti makadini pastor, ndoda kukwazisa vana vamai vangu nedzimwe hama dzose. Ndinodzi Margaret Macheso, ndinogara kuBotswana. Uyu Margaret Macheso tinenge tatombomuona panapa.
Makadive Utindi TV ndikudzai mukungungwa. Ndiri kuSouth Africa. Ndodawo kumhoresa vabereki vangu amai nababa muzira kumusha kwa Mungwere kwa Chivi nevana vese vefamily. Ndokwazisawo hama dzangu dzese neshamwari. Ndopedzisirawo nemhuri yese yandakarorera yekwa Kusumba ndichiti makadii mese mese. Kuno tiri right zvedu, maita basa, Mwari akuchengetei. Salom Chipfua live from Francistown. Vazi nafungai cheri pani. Ini ndiri gotwe renyu rekwa Chaliba. Ndoda kukwazisa amai vangu CC Gau nevana vangu nema chiko anzi madista something like that angu tu na papa Digalo itirwai nyasha kunyanya amai vangu. Ndokudai lot of love to our family. Ndinoda kukwazisa baba vangu vari kuChipinge kwa Chichichi vasigauke, nevanin'ina vangu nehanzvadzi dzangu mai Bufuni namai Kathy pa Beshnaf Bridge, Mukwasha Matsanza, Tumira Inyathi neZambezi. Ndinodawo zvakare baba vekugarisana nawo. Umwe uyu ari kuti ndinodawo baba vekugarisana nawo. Ndine 55 years. Ndine vanakomana zvangu 2 asi vatokura zvavo. Ndinokwazisa sekuru nambuya munzara pa 112 Old Zororo kusakubva Mutare. Ndokwazisazve vamwene vangu mbuya Matsenyengwa pa DC apo newese wekwamunzara. Uya ana kuzoisa zvake zita. Melody Munzara na Shandeo Matsenyengwa paHarare apo. Ndisingasiyi mbabvu yangu Tendai Matsenyengwa. Ndinoti Parisei pa Pretoria apo. Uya anonzi Esther Munzara uyu. Azvirisei Gondo, Everins Gondo. Ndiri kukwazisa mhuri yose yekwaMutsena. Ndini mai Magaya. Ndoda kukwazisa zita rangu Esther Mamu, mai vangu Gogo Jackson, mwana wangu Kundai na Vimbai Lili vanogara muHarare imomo. Ndiri kukwazisa mhuri yekwaMutsena. Ndini Magaya. Hello Utindi TV. Zita rangu ndinonzi Elina Nyamukora from JHB. Ndokwazisawo murume wangu Trevor Zengeni, vana vangu Philip na Traimo na mai vangu Gogo Nyamunokora nehanzvadzi yangu ari kuChiredzi Edimo Nyamunokora.
na emapsi eoda ava masikati, mhoresaiwo vana vangu Leslie na Anli Muzorori pangoma huru hospital Masvingo, nemurume wangu Erasimus Muzorori kuno Pretoria. Ndimai Muzorori. God bless you. Amaitirwai zvakanaka. Makadi baba Kanjanda paUtindi TV. Ini ndinoda kukwazisa mbuya Rebecca Mutasa Machai, amai vangu my privilege, ndichiti go green go. Ndisingakanganwi Shumba Tongai Madani nevavakidzani vedu vose paGandanzara, Shenayeguta village. Ndodzika Mugomba Mutare ndokwazisa little sister yangu my two Asheo Jonga nemurume wake, amai vangu Progress Gore, mai Naishe nemurume wavo, nehama dzangu dzose Mamutare imomo. Ndodzika Beshnaf Bridge ndokwazisa gogo my Audi, kana kuti Audi something like that, Bosi Pijo, Babatino Nenyasha Makaza. Ndoenda pa Hot Spring ndokwazisazve atezvara vangu Amakaza, ndokwazisa ndotsamba yakareba zve, ndokwidza kuguta guru Harare, ndokwazisa mukoma wangu privilege Matsvai, baba Ryan, Chris Jonga, Anastic Bobo. Handi kukanganwa mhuri yose yekwaJamu. Ndoti makadi zvenyu. Ndini Messi Matsvai, mai Natashi, ndiri kuno kuSA Johannesburg. Ndatenda hangu, ndinotenda Mwari nechipo cheupenyu chaatipa kuti tikwazisane muzuva ranhasi. Ndinoti makadi mose paUtindi TV. Ini ndinoitwa Ana Garai. Ndinodawo kutanga kukwazisa Elder Kanjanda, ayo aitirwai zvakanaka mazita, nemhuri yavo, ndichiti Mwari ngakuitirei nyasha nebasa ramuri kuita, nemi vese vari mugurupu redu. Ndinoti pamberi negurupu redu tisaneta kubatsira vanouya nematambudziko avo. Ndigokwazisazve baba namai vangu vari kuZaka vanondiitira zvakanaka, nevana vangu Prudence na Praise nevamwe vese vanondiziva. Ndinoti itirwai zvakanaka. Amen. Ndinokwazisa sekuru naMbuya Munzara pa 112 Zororo. Iyi ndamboiverenga kai. Nguva dzedu dziri kuita idzo 14 minutes past 1 pano paUtindi TV tiri live. Jesu ari kuuya kuzotora vatsvene, tarirai zviratidzo zvenguva zvava kuoneka. Iya yemeni, iya hosana. Ndasimudza kambo kubva kuna Elder David Kanjanda kanonzi nguva nhaika. Aha. Woza. Oye. Woza. Ndati umbosimuka umbozunza umbotamba GT uri pauri papa handiti ka.
nguva inofamba iwe, ona nguva yatofamba iyi. Mushure mekambo ikakaka tiri kuda kubata nyaya yatinotenda, uya wekurasiswa nemukomana achishungurudzwa navamwene nehama dzemurume. Mwanasikana akabuda pano achishimha misodzi nhaika Umwe ari kuchema Chishongo Madhuwe, itirwai zvakanaka chaizvo. Tinokutambirai pano palive. chema kuti uondodza nyanya. Umwe ari kuchema chema kuti zvirwere zvawanda. Umwe ari kuchema chema kuti mvura haichanai. Umwe ari kuchema chema afunga zveidai. Umwe ari kuchema chema vachosa vana vapedzana. Isu toona nekuzadziswa kwemabaronde. Isu toona nekuzadziswa kwemabaronde. Toona nekuzadziswa kwemabaronde. Toona nekuzadziswa kwemabaronde. Nguva inofamba iwe, ona nguva yatofamba iwe. Nguva inofamba iwe, ona nguva yatofamba iwe. Thank you Chishongo Madhuwe. Right, nyaya yatinotenda mwanasikana wedu uya. Regai ndifunge kuti nyaya yacho yanga yakanyorwa kunzi chiko zviya. Ndinoziva kuti ndiri kutaura nevanhu vanodziziva. Saka ndingoti yatinotenda. Kana wakwanisa kundiyeuchidza kuti yakanyorwa kunzi chii, wongotinyorerawo mucomment section imomo. Handiti ka Evans Gondo, how are you? Saka nyaya yatinotenda mamiriro yakaita hama dzangu ndeyekuti izvozvi payakwenda nyaya yatino ndekuti yakwenda mudare. Handizivi kuti vakawanda tiri kuzviziva here kuti Tino akazofambira nyaya yementenance. Tino akazofambira nyaya yementenance. Akaisa murume wake uya aimushungurudza pamaintenance. But inini akazondiudza kuti murume iyeye ari kuratidza kusada kubhadhara maintenance yekamwana kaya. Mwana watiri kutaura uyu anonzi Tino ndiye akabuda pano achichema chaizvo paTV apa aine nyaya yake iyaya amai vaimushungurudza vasingadi kuti aroorwe nemukomana uyu, kusvikirawo naiye mukomana uyu azotobatanawo pamwe chetewo namai vake, achisapotawo point yamai kuti asaroore mwanasikana uyu. Saka mushure mekunge amubvisawo mhandara akamushungurudza kwazvo. Nyaya yacho takainzwa panapa paUtindi TV. So akazoenda kumaintenance akafambira nyaya iyoyo, maintenance zvikaita, but mukomana wacho angonzvenga haachaoneki kuti ari papi. Saka izvozvi tinoda kuenda naye kudare raChief Mutasa. Ndakatofonera clerk of court kudare raChief Mutasa kuti tiri kuuya nenyaya iyoyo, asvikoisa nyaya yake nekuti akufanira kuti achipiwa gupuro zviri pamutemo nemukomana uyu. Pamutemo unotendwa kunzi vanhu havarambana zvemazviro kwazvo, havachadanani, kuitira kuti kana Tinotenda achida kuita move on anoitawo move on nyaya yake neupenyu hwake akasununguka, pasina munhu anotera mushure make achiti iwo uri mukadzi wangu and so forth. Nekuti zvakangoshata kakuti Tinotenda akaruka apinda kana kuti mune imwe marriage asina kupiwa gupuro zviri pamutemo nemuchinda kuti achine simba rekungotaura kuti mudzimai wangu. Although zvazvo munhu achingogona kungoita move on zvake, but kungotedzera mutemo nematare kwakangokosha, zvakanaka kuitira mangwana kana paine zvinenge zvazodini
nei zvazoitika. Handiti muchikurimemba nyaya yamukoma Kadhochiteka paya paya kuti vakati kirikiri nyaya yao ndobva watopa gupuro kumudzimai uyu, inova ndo imwe yakanga yototinetsa futi mudare. Zvakunza uchakwanisi kuuya uchiripota kuti mudzimai wangu akahura nekuti iwo wakamupa chinyi, wakamupa gupuro. Zviri nane kunge Kadho akauya achiti ndiri kuripotera munhu akaputsa imba yangu. Saka tinotenda ari kuenda mudare kundopiwa gupuro. Handiti ka ndatenda Pelagia Mukora. Musoro wenyaya yatino unoti dai ari mwana wako wainzwa sei. Ichokwadi mazvita. Ndongwa yekubvunza zvinhu zvatisinganzwisisi, nyaya dzatisingazivi kuti dzakazogumira papi, uyewo nekuti isu tine maupdates edu atetifunga kuti munofanira kumanzwa, but kana pane zvimwe zvaunenge uchiti paya paya handina kuzonzwisisa kuti zvakazofamba sei, ndongwa yekutobvunza iyoyi. Uye nekuda kunzwisisa futi zvakare pamusoro peUtindi TV, zvinotenderwa kubvunza. Feel free kutonyora ipapapa, uye tisakanganwa kulaika nekusharewo live yedu. Handiti ka ari kubvunza nyaya yekuti akadanana neJuzu, nyaya yaMataga. Nyaya yaMataga, Mataga nyaya yake inotinetsei pakuti takaisa effort yekuda kumubatsira. Isu tinoshanda tiri kwaMutare, Mataga anogara kuMuringa. Saka pane distance, patone distance. Kune vose vari kuisa makwaziso avo kuWhatsApp izvozvizvi, sorry. Tinozomaverenga mune imwe program zvanhasi. Kana uchida kutokwanisa wotonyora ipapo pacomment section, nekuti hatichakwanisi kudzoka mudura reWhatsApp kusvikovhura kwaziso yako. Ndandichitaura nyaya yaMataga. Mataga anogara kuBerengwa, isu tinoshanda tiri kwaMutare. So pakareba mwana wababangu kuti tindobata masvingo, tobata zvishavane, toenda kunonzi kuMataga growth point panofambwa. Rwendo rwacho kuenda nekudzoka kamombe. Rwendo rwekuenda ikoko nekudzoka chimombe chinomira. Saka taishanda naye tiri kwaMutare, iye ari kuMberengwa, tichicommunicata pafoni, tichibatana nedzimwe hama dzadziri ikoko kuti tione kuti tingamubatsira sei. So Mwari ndobva atiwanira nyasha, ndobva tawana umwe mufundisi vari ikoko vatakati chiendai panzvimbo number 1 mondomunamatira, nekuti zvazvemanjuzu zvaspiritual, mondomunamatira. Number 2, moona sezvinotaurwa naJacob kuti hatingobatsiri munhu tongoti God bless you zvemweya, ipo paine zvenyama zvinodiwa. So kana masvika ipapo motarisa, moona kuti chii chimwe chingadiwa kuita kuti tione kuti pane zvatingakwanisawo here kumubatsira zviri physical. So pakafona mufundisi ivavo achingotaura naye kuti toda kuyako tikuonei tisviko kunamatirai, akabva atoti no, handikuda because ndakabvira kare ndichinamatirwa kubva 2020, zvekunamatirwa hazvishandi. Saka haiwano dai matombotaura zvimwe, saka handikwanisi kubatsirika nevanhu vanotaura zvekunamata like. Ipapapo akatembenge abva atakurwa nevamwe vanhu vanenge vaiita zvemidzimu nezven'anga here vachienda naye. Saka kubva ipapo paakangodaro kuna mufundisi ava, takabva tapera simba kuti tichataura naye, tichaziva, nokuti haasi kutigamuchira, nokuti isu hatigoni kuchinja zvatiri kuti tiuye tiri saidi rezvemidzimu kana zveun'anga zvisiri mwatiri. Isu tinotoya kwaari tiri saidi rechiKristu. Saka akatiparidzira kuti kana muchida kubatsirana neni chitoyai muri saidi rechivanhu, zvekuudza munhu aroda kukubatsira wacho zvekuita. Saka ndomamira akaita nyaya yaMataga yakabva yazongopera yakadaro iri mumhepo, hatisisina communication naMataga. Ndo chokwadi.
regai nditarise maisa zita here kuwhatsapp Mr. Anonzi ani Pelagia, sorry nekunzi Mr. maisa zita here pamakwazisa kana maisa zita regai nditarise. Ndofunga kwaziso dzacho hadzina kupera, tichaita kuti dzipere dzese dzatisina kuverenga. Lakson Mube, tinogamushira mablessings, tinogamushira mablessings. Mwari ngaakuitirewo zvakanaka ikoko kwamuri. Ya ichokwadi anenge aitoda vana Stole, iye Mataga anenge aitoda vanhu vakaita sana Stole vanongovhura mabhaibheri ava vanhu anononga zvisikashandi. Satani akaparidza mumwoyo yevanhu kuitira kuti pese panotaurwa nezvebhaibheri vanhu vanononga zvisina maturo. Saka izvozvizvi mwana wemuAfrica kuti umubatsire wakabata bhaibheri haachatendi, nekuti bhaibheri racho rinobva ratotaura kune vasingatendi vakaomeswa hana dzavo naMwari wenyika ino anova ndiye Satani. Naika ndosaka muchiona kuti kune vakadzidza zvemabhaibheri vakaenda kuchikoro kuBible school, pane anonzi mareformers, ana Martin Luther, vana John Wesley, ana John Knox, nevamwe vacho ipapapo vakati one day maybe 5 or 6 here mazita anonyatsodzidzwa kuchikoro chaicho, vakauya kuzorwisa nekurwa chaizvo kuti bhaibheri ridzoke parakanga riri, nokuti rakanga radhaivetwa. Satani chaasingadi kuti riparidzwe sezvariri. That's why muchiona kuti vanoriparidza vacho nhasi vanosanganisa, vanowedzera kana kubvisa. Izvozvo ndo zvinoda Satani, nekuti rikawedzerwa kana kubviswa harichatoshandii. But bhaibheri rikaparidzwa sezvariri, hama dzangu, bofu rinosvinura rikaona, chirema chinofamba, munhu ari kurwara anotosimuka kana asina kumbobvira abatwa musoro, kuritaura soko sezvariri rine simba, rinocheka kusvika panoparadzana mwongo nenyama. Ndo zvariri soko riri. Chokwadi pfungwa yakanaka iyoyo. Nyama neropa hazvina kutombobvira zvakujekesera izvozvo kuti ngatitengere TV yedu data, asi Baba vari kudenga ndo vakupa pfungwa idzodzo. Ichokwadi paunenge uchitoita izvozvo pakabatsirika munhu panapa, newewo Mwari anokuriwa dhawo. Kune vasati vapinda muWhatsApp group redu, unongonyora message yakanzi link, message yakanzi WhatsApp link pa 0771 952 832 plus 263771 952 832 plus 263771 952 832. Torai pekunyorera ndidzokorodze zvenhamba idzodzo. Torai pekunyorera, ndiri kudzokorodza kudzidaidzira zvakare. Torai pekunyorera.
0771 952 832. Plus 263 771 952 832. Nguva dzedu dzapana 28 minutes to 2 time yemuZimbabwe, exactly 1:45 tinenge takutanga kuita chinenge chakutanga kuvhunduka. Takuda kutanga kudenha kingdom yaSatani. Pano tiri kuuya nesoko raMwari pamwe chete nedeliverance. Saka kana pana ari kurwara zvemazviro kwazvo uri kuziva kuti ari kurwara ari kwakati, unenge waita zvakanaka kwamushera live ino kuti aione 1:45 tinenge takutanga deliverance panapa. Mavis Chinyokoto, makadini zviri sei, muri kutibata muri kupiko? Ichokwadi ichocho 1:45 1:45 tinenge tichitanga deliverance. Kana uchiziva kuti une hama iri serious, nyangwe akavata pabhedhi panhoo izvozvizvi, ita kuti aone live iyo. Kana asina data, iwewe nyora zita rake, tichamunamatira panapa. Mwari anofanira kuita chishamiso chete. Ndofunga vabvaneni kwekutanga face yangu yatochinja, so izvozvizvo zvatava tichitoita nezvandakunzwa zvatosiyana, because tine mwatakuda kupinda munyika yemweya. Pane zvatakuda kutanga kudhila nazvo zviri kushungurudza vanhu panyika panapa. Ndakutanga kunzwa inonzi holy anger, hasha tsvene dzekugumbukira Satani. Skululiwe Sibanda, how are you? Zviri kudini connected Jobek, thank you very much. Esther Madziwa, zviri sei ikoko, Mwari akuite zvakanaka. Tasarwa ne 10 minutes chete kuti titange deliverance panapa. Ndati mutsai vakavata vari panhoo, share video, share live. Vari kurwara vashedzei vauye panapa. Hatiti live yedu tikasiya varwere vakadaro, hazvigoni, hazviiti.
Tishedzerewo vari kurwara, tishedzerewo vari kurwara vane mwoyo yakaputsika. Nevane matambudziko akasiyana siyana, kusingori kurwara chete, maproblems. Uyai 1:45 inguva yenyu chaiyo chaiyo. It's now 23 minutes to 2 time yemuZimbabwe. Tasarwa nemaminutes mashoma shoma kuti dzisvike 1:45 ndo pati kutangira nyaya. Chishongo Maduwe message ndaiona. Yepi mudzinga zviri sei kwamuri iko kwamatibata muri? Kana tichizviti hatine zviri tiri varevenzima uye nezvokwadi haizvimatiri, asi kana tichizvireurura zviri zvedu iye wakatendeka wakarurama, nokudaro kuti unotikanganira zviri zvedu nokutinatsa pakusarurama kwose. Kwemaminetsi mana asara chingonamata kuti Mwari gadziraiwo mwoyo wangu, ndoda kusangana nemi masikati ano. Kwemaminetsi mana asara iwaya chingoudza Mwari kuti Mwari gadzirai mwoyo wangu. Hausi kufanira kusangana naElder Kanjanda, uri kufanira kusangana naMwari direct. This afternoon hausi kufanira kusangana naElder Kanjanda, uri kufanira kusangana naMwari direct. naMwari, Mwari ari kufanira kusangana nemanidzi ako, Mwari ari kufanira kusangana newe masikati ezuva ranhasi. Yo, Jesus is Lord. Shalela vasanda yamakani, tarira vana vako Mwari. Holy Spirit, minister to your people, minister to your people, minister to your people, minister to your church. Tora wende ndiri palive, tora mwendo ndisina vanhu kuno ndiri palive yawo sanda. Moyo wangu Baba unoda kusupa, moyo wangu Baba unoda kusupa. Iti Mwari ndinatsei masikati ano, ndirida kukunzwai muchitaura neni. Iti Mwari, I am ready. Ndagadzira mwoyo wangu, ndoda kukunzwai. Handisi kuda kunzwa Elder Kanjanda, ndoda kunzwai. Yo, Jesus yabasangwana. Regai kubvisa mweya wenyu mutsvene Mwari mambo.
regai kupisa mweya wenyu mutsvene mwandirimamo. Ndiregerereiwo, ndiregererei nai mambo, ndiregerereiwo, ndiregererei, ndiregererei, ndiregererei bakutadza, ndiregerereiwo, ndiregererei. Esther Madziva, don't worry. Message yako yoyo yatoonekwa naMwari. Handini ndiri kuda kudhila nayo, pane ari kusangana nayo masikati ano. Yo, Jesus. Mwari wemasimba ose, Mwari wekudenga akandijekesera chinhu ichi. Akanditendera kuva munhu anobudisa nyaya dzakawanda pachivhitivhiti kuti ndione kutambura kuri kuita vanhu. So pamwe pacho paya tinenge tichitoona tichidzidza zvakawanda. Nyika ine nzara, nyika ine nyota yesoko raMwari, nyika iri kushayiwa Mwari, nyika iri kushayiwa Mwari. Vanhu vari kuzama, vamwe vari kubirwa nevanozviti tinorapa, nevanozviti tinopedza matambudziko. Yo, vamwe vari kuwedzerwa pamusoro peurwere, vobirwa pfuma yose. Izvozvo zviri kuitika panyika pano patigere panapa. Zviri kuitika panyika pano patigere. Munhu kana apinda paproblemu haazozivi nezvekuita nepekubata. Semudzimai uya akanga ane kurwara kwekubuda ropa kwemakore 12, 12 years. Bhaibheri rinoti akapedzerwa pfuma yake nezvose zvaangainazvo, nen'anga nevaprofita vazhinji venhema vaiuya kwaari vachiti tipe huku, tipe mbudzi, tipe mombe, tipe mari yakati, dambudziko rako ripere. But Bhaibheri rinoti haana kubatsirwa chinhu, asi akatonyanyiswa, akawedzerwa. John chapter 10 verse 10 inobva yati mbavha inongoya kuti ibe, kuuraya nekuparadza. Satani anoisa hosha, apedza kuisa hosha okutumira mbavha dzinokubira dzichiti tiri kukurapa, wosara wabirwa zvakare. Yo, ndokunonzi kuuraya pamwe chete nokuparadza kunoita Satani. Asi Bhaibheri rinobva, ndinofara nekuti Jesu anobva ati, asi ndakauya kuti vave neupenyu uye vave neuzhinji. Ndo zvandinofarira Jesu achitaura. Ndinofara nekuti Bhaibheri kuna Jeremia, Jesu anoti, ndinoziva ndangariro dzandinofunga pamusoro poupenyu hwako, ndangariro dzerugare, dzisati dziri dzekukuparadza, asi kuti ndikupei mugumo une tariro. Pane ari nani masikati ano? Bhaibheri noti pane ropa rinotaura zviri nani kunda ropa raAbel. It's now 1:45. Regai titange tapinda mumagwaro. Regai titange tapinda mumagwaro. Tinzwe kuti soko raMwari rinoti chii panapa. But chandoda kukupromisa ndechekuti ukateerera zvakanaka soko raMwari panapa, problem yako iri kudisappear masikati ezuva ranhasi. Problem yauri kuti iproblem iyoyo, kumberi kwawakatarisa kwauri kuti kune gomo, uchaona kuti harisi gomo, imhute. Ndoda kuti unzwe, uteerere nemunhu womukati. Munhu womukati ngaateerere. Ezi Madziva, teerera nemunhu womukati. Lakson Ncube, teerera nemunhu womukati. This word of God. Chishongo Madhuwe, ndoda kuti munhu womukati ateerere. Josephine Mudede, teerera nemunhu womukati. Munhu womukati ngaateerere nhasi. Ita kuti Mwari, munhu wangu womukati, ngaanzwe soko iri. Chikafu chomweya wake. Matthew chapter 4 verse 1. Munhu haangararami nechingwa chete, asi nesoko
pane fudhu yakagadzirirwa chishongo madhuwe wemukati yaanofana kudya masikati ezuva ranhasi inonzi soko raMwari. Hanzi chiko pana Ezekiel chapter 16. Geza nyika, munhu womukati ngaanzwe zvatakutaura panapa. Pamatotisiya tiri nepetave zvatosiyana. Takuda kudhila nema-issues emweya. Takuda kudhila nema-issues emweya. Takuda kudhila nema-problems anonetsa vanhu pasi pezuva panapa. So tatova musoko raMwari. Fesi yachinja, atmosphere zvese zvatochinja. Now takuda kugadzirisa dzimwe nyaya dziri kutinetsa muupenyu dzatakazama kugadzirisa isusu panyama but zvichiramba. Now tiauya nesolution. Hanzi chiko nebhaibheri masikati ezuva ranhasi kuna Ezekiel chapter 16. Shoko raJehovha rakasvikazve kwandiri richiti, mwanakomana womunhu, zivisa Jerusarema zvinonyangadza zvaro. Zivisa Jerusarema zvinonyangadza zvaro. Zivisa nyika, zivisa vanhu ava vari palive vakakutarisa zvinonyangadza zvavo, zvinonyangadza Mwari zviri mavari, vazivise. Sei bhaibheri riri kuti munhu anofana kuziviswa, nyika inofana kuziviswa zvinonyangadza? Inhau yekuti zvinonyangadza zvevanhu zvinoita kuti vanhu vagare uko, Mwari agare uko. Munhu akagara kure naMwari, Mwari ari kure, iye ari kure, patoita dambudziko. Nokuti Mwari ndiye ega anogona kugadzirisa ma-issues, ndiye ega anogona kutipedzera ma-problems atinosangana nawo muupenyu. Saka pakaita dambudziko rekuti mubatsiri anofana kubatsira neanofana kubatsirwa vaparadzana, havachaonani, havachanzwanani. Patoita gap rekuti muwengi akugona kuuya zvakanaka-naka. Anditi Satani akamirira kuti kana wangogara kure neanokurwira iye atokwana. Zvafanana nekuti mufudzi uko, hwai uko. Sorry hama yangu anonzi andipelagia kuWhatsApp izvozvo hatisi kuvhura. Tichavhura after this sermon. Asi tinoresponda mameseji amaisa kuWhatsApp. Zivisa nyika, zivisa Jerusarema zvinonyangadza zvaro. Ndezvipi zvinonyangadza? Uti zvanzi naShe Jehovha kuJerusarema kwawakabva. Uti zvanzi naShe Jehovha kuvanhu vari palive pautindi ava, ivava vari palive ava. Pandiri kuisa Jerusarema zviise iwewe, nokuti vanhu vaiparidzirwa ipo paya. Pandiri kungoti Jerusarema zvitore iwewewo zviisa ipapo. Anditi uti zvanzi naShe kuJerusarema kwawakabva nekwawakaberekwa ndiko kunyika yevaKenani. Baba vako vakanga vari muAmori namai vako vakanga vari muHiti. Kwawakabva nekwawakaberekwa. Zviya mwana anoberekwa kuviri, mwana ane kwaakabva kuna baba vake ndokwaakabva, muchiuno chababa vake ndokwaakabva, ndobva azondoberekwa kwamai. Kureva kuti mwana anoberekwa kuviri anobva kudzinza rake kwakanjanda, oberekwa kumudzimai wakarorwa kwakanjanda. Kureva kuti kune kuviri kwabva mwana uyu. Anditi right? Ndosaka panapa bhaibheri riri kuti baba vako vakanga vari muAmori namai vako vakanga vari muHiti. Ipapapa ndo pane nyaya, ngatipateeresese. Ndo pane nyaya apa hama dzangu. Ndo pasaka nhasi tiwane marombe, ndo pasaka nhasi tiwane vanongofa nekutemwa nemusoro zvisina musoro, ndo pasaka nhasi tiwane matambudziko. Ipapa ngatipateeresese. Ipapa kana kuri kuberekwa kwako, pazuva rokuzvarwa kwako, chikuvhu chako hachina kugurwa.
Kana kuri kuberekwa kwako pazuva rekuzvarwa kwako chikuvhu chako hachina kugurwa uye hauna kushambidzwa nemvura kuti unake, hauna kutongokwizhwa nomunyu kana kuputirwa, zuva rawakazvarwa hauna kugurwa chikuvhu. Chikuvhu ndo chinonzi chii pachirungu? Apricot, handiti? Mwana kana ari mudumbu haadyi nemuromo kana pamhino, anodya nechikuvhu. Anenge akabatira kuna mai vake, kureva kuti mai ava vakasangana nepoison, nemwanawo anobva atoafektwawo nepoison. Saka zviri kunzi panapa, iwewe nekukura kwawaita nemakore awaanawo, vamwe vedu maakutochembera, but muchakakonekta kwamakabva, muchakakonekta kwamakaberekwa, you are still connected to. Kureva kuti vakaombera pachikuva zviri kungokuafektai, vakaisa fodya zviri kungokuafektai, vakadeketera nezita rako vachiti ngaaite tsaona zvinongokuafekta, vakadeketera nezita rako vachiti ngazvirege kufamba zvinongokuafekta, vakadeketera nezita rako vachiti ngaarare achivatwa usiku nevarume vaasingazivi, kupera kwemwedzi akutevera panguva yake arwadziwe nejeko chaizvo sekunge munhu ari kuda kuzvara, zvinongokuafekta. Handiti chii chiri kuitika panapa? Inhau yekuti you are still connected to. Asingakeguta iye muvaki anovaka pasina, kana Jehova asingakeguta. Right. Kana chikuvhu chakabatira kuna mai, chikafu chiri kubva kuna mai chinongopinda zviri nyore mumwana. But kana mwana azvarwa anochifana kudisconnectwa. Kana mwana azvarwa anofana kuchidisconnectwa. Now tine vazhinji vari kuti vakazvarwa patsva vave vana vaMwari but havana kudisconnectwa. Tikaenda kuna John chapter 3 verse 3 neverse 5 tinoona Nicodemus achibvunza kuti ndingaite sei kuti ndipinde muushe hwaMwari, ndipinde muumambo hwaMwari. Jesu anopindura anoti, chakazvarwa nenyama inyama, chakazvarwa nemweya mweya. Kana usingaberekwi patsva, usingaberekwi nemvura nemweya, haungagoni kupinda muushe hwaMwari. Kureva kuti Nicodemus akaona kuti handisi muumambo hwaMwari, kunyangwe ndiri mukuru wechechi, kunyangwe ndiri gosa, kunyangwe ndichiremekedzwa, kunyangwe ndine chigaro, asi handisi muumambo hwaMwari. Saka ndoita sei? Ndobva aenda nehweseri, asvika nehweseri, ndoita sei? Zvikanzi unofana kubarwa patsva. Saka taita dambudziko revanhu vakazviona kuti hatisi muumambo, ndobva vatsvaga solution yekuti vabarwe patsva. Handiti? But vabarwa patsva, problem yavakaita, vakaramba vakakonekta kuzvinhu zvekunyama, zvemudzinza, zvemumusha. Vanokwana pazvinoitwa asi vachiklema kuti tiri vana vaMwari takabarwa patsva. Kureva kuti vakabarwa patsva but chikuvhu chakaramba kudambuka. Amen. Kuti muri unyatsondinzwa zvakanaka here masikati ezuva ranhasi? Amen. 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 Dambudziko rinoitika panyaya dzekunamata nderekuti ukava nekusaziva pakunamata unoita rombe rinoziva Mwari, unoita murwere anoziva Mwari, wesi unogona kuva munhu anorarama muna Mwari achiziva Mwari but asiri muumambo hwaMwari. Maiwe, Bhaibheri parinoti ndichavati nenguva iyo handina kutongokuzivai, endai kwamaitira mabasa enyu. Riri kureva munhu akaziva chechi, akanzwisisa chechi,
but asina kunzwisisa dzidziso dzaJesu Kristu. Ndosaka Hosea chapter 4 verse 6 ichiti vanhu vangu voparara nekushayiwa zivo. Ndosaka ndakaipa kambo kari pa background kari kuti kusazivaka. Mwari ubaba tibatsireiwo nokuti nyika yaparara nekusaziva. Ndine vanhu vakawanda hama dzangu pate tichitora news tichitora nhau tichiisa ndi vamwe vacho ndinombotanga ndavabatsira neHweseri. Hama dzangu, nyaya yemuri kuda kuti ishambadzwe kuti tida kutsvaga vanotibatsirawo taita problem inyaya diki diki. Mukanzwisisa nezvaJesu atiri kuparidzawo problem yenyu inopera. But unozwa munhu achida ndoda venyuchi vaya, ndoda vakati, tongozokanda pa TV achitsvaga venyuchi, achisangana nevenyuchi, but vamwe vacho vanongozouya futi kuti hey, ndakaita problem, ndakaita blunder, mari yangu yakaenda, but problem haina kupera. Ndosaka Isaiah chapter 55 ichiti uyai mutenge waini nemukaka mahara pasina mari. Munoparadzireiko mari yenyu muchitenga zvinhu zvisingagutsi? Munoparadzirei mari yenyu muchitenga zvinhu zvisingadyiwi, zvisingagutsi? Izvi zvekwaJesu ndezvepachena, mubhadharo wacho kutenda muzita raJesu. Ndosaka John chapter 14 verse 1 ichiti izvo kuti moyo yenyu irege kumanikidzwa, murege kupinda maproblems amuri, tendai kuna Baba asi mutendewo nemwandiri ini Jesu Kristu chete. So masikatezvara nhasi toda kudhila nemaproblems, toda kugura rukuvhute, toda kukudisconnecta kubva kumweya yerudzi. Ndoda kuti uzive kuti chiri kukunetsa nhasi mweya yerudzi, hapana chimwe chiri kukunetsa. That's why uchiona kuti baba mukuru venyu imimi vakanga vaine barika, newewo une barika. Kana usati wanaro asi ruchiva rwako riri kunongedzera kuti uri kungoita barika, manje uri kuita barika iwe. Nekuti drezi unochiva nyangwe rakananikwa pamuti chaimo riri kutorwa nemhepo kuti pesi. As long uri drezi unotofamba uchicheka drezi. Zviri kungokukweverera kunana baba mukuru vakanga vaine mabarika. Uchaona kuti mumusha mwenyu imimi hakuna akarora kahwani akagara nemudzimai kahwani. Vakangoti rore rambe kwazoti rore kusvika mukufa, hakuna chakabuda. Ndezverudzi, you are still connected to. Chikuvha hachina kudamburwa, wakakonekta ikoko. Uchaona kutika hakuna vanatete venyu. Regedzai ndibve ndapa example yekwedu isusu. Nditokupa example yekwedu. Isusu kwedu kumusha kune mweya weurombe. Unoziva unonzi urombe? Mweya weurombe. Chinonzi urombe hakusi kushaya, but chiri mumind. Ukape rombe mari nhasi 10,000 kuripa kudai, kuswera mangwana unomuona achiya kukumbira amunawo tumufushwa here. Mweya weurombe, mari yakapukutwa yakadyiwa nemufushwa. Ende dhimoni reurombe hariremekedzi kana kutarisa kuti muri elder sezvo ndakaita izvi. Ukasatoziva nekutiza neupenyu hwako nekugara uri pamabvi uchinamata, rinokusona chete. Ende madhimoni haazorori, haarari, haasati afa kusvikira Satani abatwa aiswa muhell. So tiri kutambudzika nemweya yerudzi. Ndosaka iyeyu Ezekiel anotaura futi achiti madzibaba akadya mazambiringa anovava. Kuna kuchapter 18 madzibaba akadya mazambiringa anovava. Zvino asi isusu vana taakuzwa hwadzira wemadzibaba edu akasobata kudhara. That's why muchiona kuti nyaya dzimwe dzatinofambira pandichimbudisa paTV dzakasoitwa nemadzibaba akasoenda kudhara. But now vana vacho vasara vari kutambudzika because chikuvha hachina kugurwa, vakakonekta ikoko. Vakakonekta ikoko. Yes. Masikatezvara nhasi chiri kuguka kune wese ateerera nekutenda this word of God.
tiri kukudisconnecta. Mumwe anoti mwerudzi saka maakutuka madzibaba edu akafa karere, maakutuka hama dzedu. No. Rekedza ndimboexplaina bhijana chinonzi mweya yerudzi. Ndimbotijekesei bhijana. Vamwe havatozvinzwisisi kuti patinotaura kuti mweya yerudzi tiri kuti chii. Especially vanotenda kumidzimu yavo havadi kuti ibatwe. Although zvichizovapa maproblems futi. Handiti. Right. MuBhaibheri ndoda kuti tisvike pane chinonzi mweya werudzi. MuBhaibheri mune 3 madepartments akamentionwa nemazita. Department revatumwa, mamessengers anouya nemessage panyika achidzosa message kuna baba kudenga. Department rinotungamirwa naarchangel anonzi Gabriero. Handiti. Koita department rezvehondo. Patinonamata kuna Mwari, Mwari tirwirei tiwanireiwo nyasha. Pane maangels anotumwa naMwari kuzorwira munhu. Mukuru wacho wezvehondo idzi ndiMikairi. That's why uchiona kuti kuna zvakazarurwa uko unoona kuti Satani achidzingwa kudenga, chikara chichidzingwa kudenga chakarwa naMikairi, noti naMwari. Mwari akanyanya kukura. Mwari haana kutsonga zvekuti panapa pakalive kedu aka asimuke ariwo. Kaproblem kauri fungo tune problem kangasimudza Mwari. No, pane maangels anouya kuzokurwira. Sikundizwa zvakanaka iwo, uchandizwa zvako. Kune department rezvepraising and worshiping God raitungamirirwa neainzi Lucifer, uyo akazova ndiye Satani. Handiti. Right. Satani iye ndo pane nyaya ipapapa, ndo pane nyaya ipapapa apa, ndo pane nyaya ipapapa. Iyeyu anonzi Satani ndiye honzeri, ndio kuipa, ndo problem yawakafesana nayo nhasi. It's because of Satan. So zvaakaita adzingwa kubva kudenga, Bhaibheri rinotaura kuti akatora 1/3 yemaangels. Maangels akawanda, amene kuwanda kusvika kupi, akawandisa zvekuti vanhu havatorina kana kuwanda. Vanhu havana kuwandirana nemaangels. Saka akatora 1/3 yemaangels, kana kuti chetatu chengirozi dzaMwari, tikadrowa circle so toriti toti rotipa 3 mapieces riri round. Iyo vavomora 1 piece yacho ari maangels, kwobva kwasara 2 mathirds kudenga. Handiti. Ndobva adzika nadzo, ndo anonzi mademons iwayo, that maangels akatevera Satani iwayo. Satani ndokuya, iye ndiye king, ndiye mambo wacho wekingdom yake yesatanism. Ndo paanochisvika oisa madhimoni ake mumadepartments. Nyasondizwa zvakanaka. Ndobva aisa mumadepartments. Kune department rakangonzi mweya yenzvimbo. Inongoopareta iri mwamutare chete. Kana tikabva mwamutare kune anonga ariwo mupenhalonga chete. Kune ari mwawodzi chete. Kune ari munonzi chi mwamupudzi umu kana kuti musakubva chete. Handiti. That demoni remusakubva irorero rimukaritora mukaenda kuritsveta kudanga mvura, harisina power, harizivi kuti rinokontrola sei vanhu vekudanga mvura, rinonzwisise zvemusakubva. Dhimoni rerudzi manje ratoda kudhila naro nhasi. Right, gandibotora rimwe rinonzi re-religious. Handiti. Rechinamato, dhimoni rechinamato rinokontrora vanang'anga anozviti masatanist what. Ndada kuti ubva waziva kuti ese amunoti masatanist anachama nguva anani aya, madhimoni aya anohwarara padhimoni ren'anga, nekuti ndo pasenda panokontrolwa madhimoni ipapapa pan'anga apa. That's why muchiona kuti munogona kugara pasi mumba mwenyu mobva mati toda kufambira vanasikana vedu havasi kuroorwa, hapana chiri kubuda, handei tiende kwachadzuka kune n'anga yezamu rimwe chete tindobatsirikawo problem yatinetsa mumusha mwendu iyi. Muchisvika ikoko kwachadzuka ikoko, n'anga yezamu rimwe chete iri mukakicheni kayo kasina dhoo kakavharwa nesagi rine zving'aiso. Kana vana sinyoro ndakuonai muchibve kumba kwenyu, kokurudunurirai zvese, kokurudunurirai
zvokuti hamuna chamuchara mabva magutsikana more than 100% kuti right dambudziko redu rapera pano tasvika patsime. Why? The secret is pamaenda pang'angapa ndo pane mukuru wemadhimoni ati right that dhimoni iri nhasi zvangu iri dhimoni iri rakumbirwa nerekumusha kwenyu rerudzi manje rakasainwa nasatani kuti iwe unongodhila nevanhu vepakanjanda chete. Kune dhimoni rinotori nezita rekuti ndonzi kanjanda ini. Kunotori nedhimoni rekuti ndikaita zvekutamba mangwana munondoona mazino aitonga maputi akakangwa ndarombe. So that demon rinongodhila nevanhu vepi. Saka pamunotaura nhau yekufamba rinosanomhanya kuenda kuna bosi wari kun'anga kuti kuri kuuya vanhu vekwakanjanda vane problem abcd. Saka muchisvika munoudzwa zvese nechinhu chamabva nacho ndo chinokuzivisai. Ndo pamunobva mapererwa muti right tabatsirika tasvika patsime. Uri mweya werudzi zvavo. So basa remweya werudzi nderekuti kana mumusha mwenyu makanzi hamuna munhu anofamba nechinhu chine mavhiri anopomberwa mweya, ukatitengera bhasikoro nhasi wadenhana nemweya yerudzi. Ndo paunotiitira tsaona masikati rakacheka nyika nebhasikoro mavhiri agoita 8 iro rigoita mapisi 17 but iwe uriko zvako kuti hainini ishena chete ishena but bhasikoro raita beyond repair. Zvaramba kuti right iwewe uri ani unoda kufamba nechinhu chine mavhiri. Inini dhimoni rekwakanjanda ndakaudzwa uzive kwakanja havafambi nechinhu chine mweya. Nzwisisai papa. Kana kwenyu kwakataurwa kunzi munofa nechirwere chimwe chete, chirwere chepabonde, ndo pauchaona kuti baba mukuru vane chirwere chepabonde, baba munini vane chirwere chepabonde, tete vane chirwere chepabonde. Zvakuyambukirawo nekuvazukuru nokuti bhaibheri rati kwavakabva nekwewakaberekwa kuviri chakubata kwamai nekwababa chaputira mwana aiswa pakati nawo. Haachina kwekubuda nako, haachina kwekutizira. Mweya yerudzi. Handisi kuda kuti ufambe, ndoda kuti uvhare madziso uri ipapa, utarise zvinoitika mumusha. Usaenda kopedzerwa hako mari uchida kotsvaga kuti chii chiri kunetsa mumusha mwedu. No, handisi kuda kuti ubirwe mari. Ndoda kuti ungogara uri pauri ipapa, utrese zviri kuitika mumhuri mwenyu nezvakaitika. Zvimwe zvausingazivi bvunza vakakutangira vakuudze. Ungotarisa chete uri papa uone kuti zvakaitika kuna baba mukuru, kuna baba vako, kuna ava neava kusvika pauri hapana here kakuda kufanana kakuti avo vanga vaine asima uyo akaita asima newewo une asima. Yo, so nyaya iri panapa hama dzangu iri serious. Ndinofara nekuti muri kutaura nemunhu anga ine asima kukura kwake. Ndiri mudiki ndaiva neasima, ndine dhimoni rekuvhima. Ndaivhima zvemashavi zvamunondoona panapa izvi. Vatinoona vachivhima vamwe vanovhima nekudhakwa kunga kunwiwa. Zvokuti inini namukoma wangu chete tiri 2 takakwira bhazi kubva Musakubva. Takakwira bhazi Musakubva Mwamutare kuenda kumusha kwedu kwaRusitu kuChimanimani. Vanoziye kadoro kanonzi Kenge kakabuda madhezi amwe chete nelawizani. Madhezi acho kainge kari muchichubhu chiplastiki mazuva echiyadzwa aya. Kaimwirwe muchichubhu chinenge chemukaka cheche. Kari dangerous kadoro ikaka. Muri 6 maimwa kari 1 maikadhailuta moisa mvura maidhakwa mwese. But takapedza 6 tiri 2 tiri mubhazi. Tiri 2 chete. Zvekusvika pakuti unenge wakunwa doro so vamwe vanopera kuumburuka kudhakwa iwo uri right zvako. But wamwa kutovapfura. Wobva wanyatsa kuona kuti kune kunonzi kumwa kwemadhimoni erudzi. Ipapapo mhosva dzichiparwa dzisina musoro. Munhu anogona ndaigona kungobuda mumba sezvizvi, ndongobuda mumba sezvizvi ndototadza kudzoka.
anototsvaga munhu uripi ndatomuchitokisi kuchisamba police station. Wasungirwei? Wanga achite weti murodhi pakazarana. Mweya yerudzi yedzinza inotaura kuti kwedu kunodhakiwa zvekupenga akurongwi chinhu. Ndikaenda kuna Tezvara Tsano, hanzvadzi yemukadzi wamukoma. Mwari uyu, Mwari wakanaka sikari. Ndobva ndapiwa kamera. Mazuva kamera dziya dzekugezesa muchidai. Pandapiwa kamera. Zvikanzi Mukasha, enda nekamera yangu nefilmu, paina ainzi mafilmu aya kusati takuita zvemamemory card. Wondigezesera kuKodak kwaMutare. Kubva kuMount Zuma kuBocha. Wondondigezesera ikoko. Mari yacho 150 yobva yaverengwa. Nemafilmu acho amwanga handichazvizivi kuzvirondedzera mani pangu yacho, but ndichikuziva kuti mari yanga iri 150. Vandapiwa ndobva ndasvika paodzi. Chibva ndati unofunga kuti pa 150 ndikabvisa skadi 1, just 1 skadi pamari iyo ingabva yanzi yashota zvekutadza kusunga atsana. Bva ndati 1 skadi. Yakundosvika kuti yakopera bva papinde mamwe mafriends angu ndikati vachinda muri kubvepi hayi vano piwai 1 ato makoti. Kubva ipapo ndatobatawo rangu paipa time ndasarirwa nekuma $30 pamariya. Time ameno zvatakaita kuti takanga takutoite tunoizi here. Vakomana munoziya paodzi tembiri padhuze pagomo paya. Wetu mapurisa asvika, endai uku ndokunogara anhu akafanana nemi. Fe taiswa imomo. Apa Tsana akamirire Man Green. Mweya yerudzi zvinoita Satani kana akakubata chaizvo, kana akanyatsokubata, unofana, zvandiri kutaura izvi ndezvekuti unofana kusvika pakuti wega no, handichadi. Iwewe ndiwe, because Mwari haakufosi. Inzwai mwana wababangu, Mwari haakufosi kuti ubude muzvinhu, but unomeka a strong decision yekuti no, this is end of chapter 1. Handichazvidi futi zvagumira pano, wochera chikomba wopfira wotevera Jesu. It's a matter of your decision. Haisi nyaya yekutamba naye tiri kutaura kurongera upenyu huno neupenyu huchazouya wabuda munyama ino wafusirwa. Mweya yerudzi inoita kuti mwanasikana akazvarwa zvakanaka sevamwe. Amen. Vamwe vachichata, iye anenge achitambiswa achimitiswa. Vanotouya vakomana paari, but hapana ari kutaura zvine musoro zvokuti angada kumuisawo mumba. Vanotoziva kuti tichida kupedza nzara tinoenda ikoko kuna gate ikoko. Mweya yerudzi zvainoita kuti kana wapinda mumba, inogona kukuudza kuti ndiani akambogara mumba. Mugotanga kunetsana nemurume zvekusvika pakuti unopedzisira wakuti munhu wawaimbodisisa chaizvo uchitadza kurara, hope dzichitadza kubata, unopedzisira kuona kunge musoro wake wakaita kunga chidhina so. Satani anokonesa kushata kwemunhu wawaida, iri mweya yerudzi isiri kuda chete kuti ugare mumba imomo. Vamwe vanhu vakamboforera basa, tiri pamweya yerudzi ipapo, vari paqueue vachiforera basa so. Anga achitora ndobva auya zvikanzi right, nhasi ndiri kuda vanhu 7. Akabata munhu anga ari pamberi, akabata kadza rake kuda. Ndiri kuda vanhu 7 apa, vanhu vari paqueue vari palaini yekuforera basa. Ndiri kuda vanhu 7 pana. Right, saka taakuchitotanga manje. Kwakubva pane uya kwakuenda koti pa number 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Atokwana. Dziri mberi dzatojambwa. Charamba chemweya yerudzi. Umwe musikana akati ari paqueue, ari kuda kupinda mundege kuti vaende kumhiri uko. Akangokaruka.
vanoita zvemaningira acho zvemapasipoti zvekucheka mapasipoti vakutoti ko mwana uye akati no mwana upizve zvikazi mwanazvo wamakabereka pasipoti yake iri kupi kasi aiwa handina mwana kuno rwendo rwukatokona zvinzi apa hamuna kuya nepasipoti yemwana akadzoka paakasvika kundonamatirwa kudai dhimoni rerudzi richibva rati tugu kumanifesta achidonha pasi paizika kamwana kachishema mweya yerudzi ichimurambidza kuti auye ndiko. Ndambotsanangura zvinokonzera mweya yerudzi asi hazvisizvo zvega, but zvikanzi naEzekiel kana kuri kuberekwa kwako pazuva rokuzvarwa kwako chikuvhu chako hachina kugurwa, hakune ziso rakakunzwira tsitsi kukuitira chinhu chimwe chezvinhu izvi, nokuva nengoni newe, asi wakarashirwa kusango nokuti vakasema upenyu hwako nezuva rekuzvarwa kwako. Unosemesa utori munhu ari right, but uchibva uko vanotonongedza kuti uyo ari kuenda uko uyo right. Zviri zvemweya yerudzi. Chinzwa isoko riri panapa anzi ndakapfuura kwauri ndikaona uchipfakanyuka muropa rekwako, ndikati kwauri uri muropa rekwako rarama. Zvirokwazvo ndinoti ndakati kwauri uri muropa rekwako rarama. Jesu akazouya, vana vababangu, kudenga kwakaitwa meeting, zvikanzi ndiani atingatuma panyika kuti andofa, nokuti nyaya iri panapa vaHebheru inotaura ichiti zvirokwazvo pamurayiro zvinhu zvinenge zvese zvinonatswa neropa, uye kana kusine ropa rinodeurwa hakune kanganwiro yezvivi. Ndoda kuti uzive kuti hakuna chinhu chine value kudai neropa. Ropa rine value kupfuura zvinhu zvese zvaungafunga. That's why uchiona kuti Satana akatozama nzira dzekuteedzerera kuti kana zvashupa hunzai huku tigure musoro ari kuda ropa. Akatozama nzira dzekuteedzerera kuti kana zvanetsa huyai nembudzi tidimbure musoro pari kudiwa ropa. Ndobva zvaonekwa kunzi vanhu vadzikinurike vakanditarisa nhasi apa. Kubva kumweya yerudzi panotodiwa ropa rinodeurwa, asi hapasi kudiwa raElder David Kanjanda, nekuti Elder David Kanjanda vanotorinewo ruchiva, vakatombonyepawo, vanotozvikudzawo. Pakudiwa ropa risina chivi, risina charakachipomerwa, toriwanepi? Pari kutaurwa kudenga. Bhaibheri rinotaura kuti ngirozi dzakatsikitsira kuti kwana mwana, kutarira pasi, kutya kuuya kuzokufira kuti udzikinurwe, udisconnectwe kubva kumweya yerudzi. Zvinonzi kwakava nerunyararo kudenga, asi gwayana rakazosimuka rikati ndiri pano, Jesu Kristu weNazareta, ndiri pano tenzi, nditumei kune ivava vanoshaya, vatambudzwa nemweya yerudzi, vari kungodzingwa mabasa, vane macertificates but havana basa ravari kuita, vane mwiri yatova weather report, vaakurwara zvekuziva kuti mangwana kune mafuwa, unototanga iwewe ndo unototanga kuudza vanhu kuti kuchafuma kuine mafuwa, nokuti zvirwere zvakarukirirwa mauri. Gwayana rikati ndiri pano. Ndobva auya Jesu weNazareta panyika achibva kudenga. Ndaida kuti umwe munhu azive kuti Jesu weNazareta haana kuzvarwa kutangira pana Maria, akabva kudenga. Ndo inonzi the Trinity of the Trinity of God, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, muzita raBaba, remwanakomana neremweya mutsvene. Ndo vaivapo kutanga kusati kwavepo, vakatangira nguva nemazuva kuvepo, anogara seri kwapaivepo yasarungano. Jesu Kristu weNazareta pakaitwa denga nenyika aivapo. Anotori necontribution. Ukaverenga John chapter 1 unozwa kuti kunze kwake hakuna kana chinhu chimwe chete chakaitwa. Jesu weNazareta ndobva auya kuzvininipisa, kumboshanduka kwakuita ropa kupinda mudumbu raMaria. Zvikanzi naGabrieri, kwaziwai Maria makakomborerwa, uchava nemimba, ugozvara mwanakomana, ugomutumidza kuti Emmanuel. Ndiye achasunungura vanhu vake, ndiye achasunungura nyika. Iye Jesu weNazareta, kubva parukuvhute rwerudzi, kubva kumweya yerudzi, panongodiwa ropa raJesu weNazareta, hapana chimwe chinodiwa. Jesu ndobva auya, ndobva azvarwa nemhandara Maria. Pakatotaurwa zvikanzi kune here chakanaka chingabva Nazareta.
iko kuriko kuri kubva chakanaka. Ndobva akura zvake Jesu weNazareta, ndobva atanga kuita basa rake, ndobva adenha Satani. Satani neudofo hwake nokusaziva kwake akatofunga kuti maiwe, bheta ndimuparadze ndokuti umambo hwangu husimbe. Bhaibheri rinotaura kuti Satani akazadza mwoyo waJudhasi Iskarioti, akatsvaga kuti akatengesa sei mwanakomana waMwari. Akaenda kuvatongi, akamukwirira kumusoro, akamutengesa ikoko nemashekeri emari masenzi. Jesu weNazareta akabatwa ari mugadheni reGetsemani, ari kunamata apo pakadonha ziya rikava madonhwe makuru eropa ari mubindu reGetsemani. Ndopa akabatwa vachienda naye kumuprista mukuru, vakaenda naye kwaKaifasi, vakaenda naye kwaHerode, vakaenda naye kwaPirato. Vakapfuura nepavakamboenda naye pavakamusunga kumeso, vachimupfira mate kumeso, vachimurova kuti profita, kuti ndiani akurova. Vakasvika paPirato. Pirato akati handioni mhosva pamunhu uyu, but ivo vakashingirira vachikumbira chete kuti tisunungurirei Bhanabhasi muroverere Jesu Kristu pamuchinjikwa, ngaarovererwe pamuchinjikwa. Zvese izvi Satani ari kufunga kuti ahwina, but iyo ndo misheni yake yaafambira yekudzikinura iwewe. Vakagadzira tyava, chikoti chaiva nezviredzo mberi zvatinobatisa hove zviya, ndokumusungira pamuti, ndokutanga kumurova. Vakadzidza Bhaibheri vanonzwisisa kuti tyava dzakarohwa ipapo 40. Masaindisti anokonfemawo kuti zvirwere zvinoshupa i40 izvozvo. Kureva kuti chirwere chimwe nachimwe chine shamu yacho yakatorikita chirwere ichocho. Kuramba uchirwara nechirwere ichocho kusatenda muzita ra. Tarisai zvakanga zvichiitika pana Jesu weNazareta asungirirwa pamuti, tyava yakagadzirwa yezvikoti. Zvinonzi kana muchidzidza Bhaibheri, zvinonzi kusimudzwa kuri kuitwa chikoti chichiiswa mudenga, chiri kubuda chine nyama chine ropa, zviri kuzunzirwa kunyika kwauri iwewe kuti uporeswe. Ndosaka Isaya chiti nemavanga ake takaporeswa. Chikoti chichidzoka ikoko chiri kutora matambudziko ako chichiisa pana Jesu kuti atakure matambudziko ako iwewe. Ndo panogadzirwa korona yeminzwa. Vanodzidzisa Bhaibheri vanoti haisi minzwa iyi yatinongoziva iyi, asi zvaiva zvipikiri zvakarukirirwa nebhabhudhi waya kwakuisa mumusoro, kwakutora tsvimbo kwakurova kuti zvibaye musoro uzvimbe. Ndo pavanogadzira danda rinonzi muchinjikwa. Ndo pavanomutakurisa Jesu weNazareta, vobuda naye kunze kweguta kuti rugwaro ruzadziswe runoti ngaatukwe uyo anoturikwa padanda, uye anoraswa kunze kweguta kutukwa, anoturikwa padanda kutukwa. Zvese izvi zviri kuitirwa kuti mwanasikana nemwanakomana womunhu atambura nemweya yerudzi adzikinurike. Ndo paanosvika padehenya pachikomo cheKalvari, vanomuradzika ipapo, vanomuroverera ipapo. Jesu weNazareta achingoyuwira maiwe, achiyuwira maiwe, vachimuroverera Jesu. Ndo panoita vakamuturura vakamuisa mubindu rake, asi nezuva retatu akaonekwa amuka. Jesu weNazareta akatanga zvekufamba. Vana Tomasi vakatomboita nharo kusvikira vaisa zvigunwe kuona kuti zvechokwadi ndiye here Jesu amuka. But pane manzwi anotaurwa naJesu amuka anoti, uyai kwandiri mose, ndakapiwa simba rose kudenga nepanyika, ndakapiwa simba rose kudenga nepanyika, ndakapiwa simba rose kudenga nepanyika. Jesu auya kuzotora kii dzakanga dzabiwa naSatani mubindu reEdheni. Ndobva auya kufa pamuchinjikwa kwakudzika pamwoyo wenyika kundotora that key. Ane simba rose.
Chendai munyika dzose, muparidzire zvisikwa zvose ivhangeri. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa. Ndosaka ndauya panapa nhasi. Unotenda here mwanakomana womunhu kuti Jesu Kristu ndiye Ishe? Kana uchitenda nyora kuti yes I believe. Nyora mucomment section kuti amen, yes I believe. Kana uchitenda nhasi uno kuti Jesu Kristu ndiye Ishe, ndiye mambo kudenga napanyika, hakuna zverimwe zita rinokunda zita raJesu Kristu. Philippians chapter 2 from verse 9 inobva yati saka Mwari wakamukudza zvikuru akamupa zita rinopfuura mazita ose, kuti muzita raJesu Kristu mabvi ose apfugame, avari kudenga nevari panyika nevari pasi penyika, kuti ndimi dzose dzipupure dziti Jesu Kristu ndiye Ishe, mambo wemadzimambo. He is the King of Kings, Jesu weNazareta. So masikatezvara nhasi ndisandabva panapa, ndoda munhu anosimudza ruoko ari kwaari, nokuti ndaakuda kusvika kunamatira kuti mweya yerudzi ikuregedze masikati ano, mweya werudzi ukusiye masikati ano. Ndoda kukudisconnecta, toda kudambura chikuvhute, kuti kana voombera zvirege kukubata, kana vakakunokora tsoka hazvikubate, nyange vakadaidzira mutupo wako hazvikubate, nekuti paenda rimwe ropa risirire kwakanjanda, paenda rimwe ropa risirire kwaunobva kwawakaberekwa iwewe, pane rimwe ropa rekuti kana vakada kufemhedza hwema hwako hauchaziki, pane ropa rinotaura zviri nane kupfuura raAbel rataisa mumavhenzi mako kutanga iye zvino, nezita raJesu weNazareta. Ndakurayira mweya yerudzi ngaukusiye in the name of Jesus. Tonamata masikati ezuva nhasi, mweya yerudzi ngaikusiye, mweya yerudzi ngaikusiye pabasa pako ipapapo. Ndinokudisconnecta kubva kumweya yerudzi iri kuda kuvhiringidza basa, mweya yerudzi iri kuda kuvhiringidza basa, mweya yerudzi iri kuvhiringidza basa rako. Ndinokudisconnecta kumweya yerudzi iri kuvhiringidza basa rako. Ndinokudisconnecta kumweya yerudzi iri kuvhiringidza business rako. Ndinokudisconnecta kumweya yerudzi iri kuvhiringidza utano hwako, iri kukutomenda, uri kutadza kurara zvakanaka usiku, uchirota uchirara nevanhu, uchirota uchiyamwiwa, uchirota uchiita sex nevanhu vausingazivi. Kubva nhasi ndinodisconnecta nezita raJesu, ndinokudisconnecta kubva kumweya yerudzi nezita raJesu Kristu weNazareta akafa akamuka. Ndinokudisconnecta kubva hama dzako dziri kurwara, hama yakoyo ngaipore right now in the name of Jesus. Ngaachipora nezita raJesu. Iwe wakarara panhosimuka nezita raJesu. Iwe wakarara panhosimuka parutivi pari kurwadza, ngapapore izvezvi nezita raJesu. Parutivi ipapo ngapapore. Stroke iyo ngaitame right now in the name of Jesus. Stroke iyo ngaitame, ngaitame, disappear right now in the name of Jesus. Chirwere chepamoyo go right now in the name of Jesus. Chirwere chepamoyo disappear right now. You HIV and AIDS unozwa, unenzeve dzekunzwa iwe, dzikama utiterere ubude mwari, dzikama utiterere ubude mwari right now, right now, right now, right now, right now in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kutema kwemusoro go in the name of Jesus. Kutema kwemusoro go in the name of Jesus. Madziso ayo asingaiti zvakanaka nezita raJesu Kristu right now go in the name of Jesus. Zvemweya yerudzi ngazvitame, ngazvibve mauri mataretare aunongopinzwa nenyaya dzavakapomerwa dzausingazivi. Kubva nhasi taakuzvidhisapisa, taakuzvidhisapisa, taakuzvinyangarisa, taakubvarura madhoketsi, taakudhisapisa madhoketsi enyaya dzavakakwirirwa kumatare, kudziziva kana kusaidziziva, nokuti wava mwana waMwari, wauya kuna Mwari right now, wava chisikwa chitsva. Soko raMwari rinodaro kuti kana munhu ari muna Kristu ava chisikwa chitsva, zvakare zvose zvapfuura, tarirai zvose zvava zvitsva. Kubva nhasi nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Mudumbu ngamuchipora, ngamukusiye mudumbu, musana uyo ngaupore, gumbo iro, makumbo iwayayo ngaite zvakanaka, ruoko right now in the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you Jesus, thank you Father, in Jesus mighty name I pray, amen. Right, ndakuda vanhu hama dzangu vanoti inini handisati ndamboita munamato wokugamuchira Jesu kuve mwana waMwari. Ndo vandiri kuda izvezvi. Uri pawakagara ipapo, uri kwauri kundiona ndiri, maprayer request tiri kumada, ndazwa murume wangu gumbo atambura, ndo ratati chitonamatira ipapapo. No, after sinners prayer ndoda kukuitisai, mozondinyorera maprayer request iwayo tinamati delay nawo one by one. But vanhu handiri kumboda first
ndoda kupinza vanhu muumambo hwaMwari. Ndinoziva kuti tine vamwe vanotoenda kuchechi but vasiri muumambo hwaMwari. Munozviziva here kuti John chapter 1 verse 12 inoti vose vakamugamuchira vakavapa simba kuti vave vana vaMwari. Nyika yakasikwa naMwari, vanhu zvese ndezvaMwari, but kune vanozonzi vana. Usatamba nezita rinonzi mwana iwo. Kunzi mwana kureva mudyi wenhaka, kureva kuti vebhu, kureva kuti une simba nezvinhu zvacho zvepaMwari. Saka ndinoda kuti uri ipapo, wakagara ipapo pauri ipapo, tozoti amen tapedza this prayer, chingotedzera manzwi aya kuti utendeuke ubarwe patsau vemwana waMwari. Ita kuti Ishe Jesu, izvi udza Mwari, usaudza inini, revesa zvibve pamwoyo pako. Ita kuti Ishe Jesu, ndinobvuma kuti ndiri mutadzi uye handigoni kuzviponesa, asi ndanzwa soko renyu, ndavhura mwoyo wangu. Ndinoti Ishe Jesu, pindaiwo mandiri, muve Ishe, muve mambo nemuponesi woupenyu hwangu. Ndinokutendai nekundigamuchira, ndinokutendai nekundiita mwana waMwari, ndinokutendai nekunyora zita rangu mubhuku yeupenyu, muzita raBaba, reMwanakomana neroMweya Mutsvene, muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Ndakupinda munyaya dzenyu dzamuri kuisa. Pelagia Mukora, murume wangu, gumbo atambura. Takutuma mutumwa akabata munondo wemoto pane murume uyu waPelagia. Nezita raJesu Kristu weNazareta, right now, gumbo iroro ngarimasejwe, ngaribatwe nemedical team yedenga. Rite zvakanaka kutanga izvezvi. Nezita raJesu Kristu. Nezita raJesu Kristu. Amen. Uye ari kuti ini ndagamuchira Jesu, asi ndinokugamuchira. Ndinotenda kuti shona inomunetsa, asi anenge aruda kuti ndakambogamuchira Jesu saka ndakumugamuchirazve. Zvinotenderwa izvozvo, hapana kana Satani. Thank you Pelagia, hanzi ndinotenda. Maacids hamunyari muchapondwa. Uyu mutsigiri weTV yedu mukuru uyu. Hamunyari muchapondwa. Ndinokuona muma-comment section emavideos akawanda. Banzi ini ndatambudzwa nemaacids. Okay. Ane nzeve dzekunzwa maacids. Ane nzeve dzekunzwa. Hamunyari muchapondwa. Maacids ari kutonzwa voice rangu izvezvi. Maacids chibudai imomo mamuri kuita musangano mudumbura, hamunyari muchapondwa. Come out right now in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Come out. Talena marita kusuku ya pepenanja, usandele borina ramasangwe, shingwela murina ria sangwe ya vakaya. In Jesus' mighty name I pray. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Amen. Mweya Mutsvene anouya ipapo. Anouya, haana boundary. Haalimitwi nedistance. Anouya. Chimwe chinhu chandoda kukuudzai kana tichitinamatira nyangwe tichiita deliverance. Musafa makaignore zvinotaurwa nana chiremba kuchipatara. Handitika musafa makaignore zvinotaurwa nana chiremba kuchipatara. Isu tinotenda kuti munhu anonamatirwa uye anobatsirwa kuchipatara. Chipatara chinorapa, asi Jesu ndiye anozoporesa. That's why tichizonamata. Anoporesa ndi Jesu. Ndosaka muchiona kuti mumwe munhu anofa, mari dzakainadzo, atedzera zvese, aita zvese, but anongofa. Kuroti healing yazo pazoshayika kuporeswa. Kuporeswa kunobva kuna Jesu. That's why tichizonamata. Saka vari pamishonga, teedzera izvi zvakataurwa nana chiremba. Kana Mwari aita miracle, vachakuudzai kuti chisiyai mapirizi. Ivo ndo vachakuudzai. Asi tinotenda kuna Mwari anoita miracle yekutoti munhu ari paHIV anogona kunzi chibva, ari pamapirizi eBP anogona kunzi chibva. Pelagia Mukora, ini BP elder, ndakabata mari yakawanda chete, ndinototi ndirware zvekutadza kufamba. That's a spirit. That's a spirit. Iwewe Pelagia, iwewe
unofana kuzoya kuprayer group redu reWhatsApp. Torai mabhiro nemapepa ndikupei nhamba, kana kuti any video reutindi TV raunenge waona rine nhamba dzakanzi utindi TV, nyora kuti prayer group link, prayer group link. Ukangoti WhatsApp link tinokuisa kugroup resocial group rine munhu wese Jack and Jerry riya ndokwatokuisa. Nyatsokuspecify kuti prayer group link. Ukangonyora izvozvo tikutoku unongoita patience, nyangwe ikaita 12 hours tinozongoresponda tokuisira that link wopinda muprayer group. Uyu ndiri kumuda futi kugroup nevese vanoda kuzopota tichinamata kuWhatsApp uyai. Right, iri dhimoni ndoda kudhila nayo iri Pelagia Mukora. Please uite zvandataura. Ndiri kuzvinzwa Pelagia, mira tipedze this session. Unogona ku right, ndakudedzera nhamba yacho. Ndakudedzera nhamba yacho. Motongoisa message yakanzi prayer group link, prayer group link. Specify yai kuti nyatsa kujekesa kuseparata kuti prayer group link zvisiyane. 0771 952 832 plus 263 771 952 832 plus 263 771 952 832. Tibatsirane ikokoko, tibatsirane ikokoko. Right, ndiani mumwe apo atingada kunamatira izvozvi? Ndiani mumwe atingada kunamatira notakuda kupedza live yedu yarebesa? Ndiani mumwe andisida kukusira andisida kukuvharira kunze, asi musarega kuya kuWhatsApp, musarega kuya kuWhatsApp vasina kuzwa zvandataura. Ndati munoisa message paWhatsApp nhamba dzeutindi TV moti prayer group link. Kana uchida kupinda kugroup reWhatsApp rine munhu wese riya ratinombopota tichidiscussa nyaya dzinopisa dzepa TV, unongoti WhatsApp link. Ukangoti WhatsApp link ndokwauri kuenda ikoko. Asi kana uchida uko kwatinopota tichinamatirana uko, unongoti prayer group link. Prayer group link. Ndakamira munhu anonge aisa prayer ningiri yake apa, prayer request yake, ndimunamatire izvo. Ndakuda kupedza, ndakuda kupedza. Riruko kwama muri kumbudzi kuya. Ndinenge ndarisawo musoro, rume yemusoro. Sara Madyeya, hudyu iri kurwadza. Chimbobudai, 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 chimbobudai. Sara Madyeya. Tanamata nezita raJesu Kristu weNazareta, hudyu iyo, hudyu iyo ngaipore right now in the name of Jesus. Inonzwa every part yomuviri womunhu, inonzwa inzwi, inonzwa soko raMwari, inonzwa soko raMwari in the name of Jesus. Nezita raJesu Kristu, be healed. Pora tatonamata so hudyu iyoyo inotinzwa iyoyo. Moleni mutanga ini eoda ndakatanga chinhu chinyowani chinofa, asi okay, ndakatenga chinhu chinyowani chinofa, asi ndakatenga chitsaru chinogara. Right, izvi toda kudhila nazvo izvi, toda kudhila nazvo izvi. Muuye kuWhatsApp imi, muuye kuWhatsApp, yai kuWhatsApp. Uyai kuWhatsApp.
Ndinotenda hangu matikomborera elder. God bless you. Sondo rinouya muuye futi nenguva dzimwe chete idzodzo. Data ndichatenga. Thank you. Tinodzoka hatiregi. Takutoda kutoita katsika ikako every Saturday kutanga na 12 masikati. Every Saturday tichatoita tichidaro. Every Saturday tinenge tine 4 hours dzedu pana kutanga na 12 masikati kusvika na 4 tichibatsirana kuti zviite zvakanaka kusvika na 4. But nhasi edu hatisi kusvika na 4 ba, toda kutopedza manje apa na 3 nokuti ifirst ngrini first live yedu yokutanga. Ndakutenda Mwari zvikuru. Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka. Musafa makafurirwa mupfungwa dzenyu kufunga kuti bhaibheri munya. Number 1. Number 2, musafa makafurirwa mupfungwa dzenyu. Zvese izvo zvandiri kuudza izvo mastrategies asatani. Musafa makafurirwa kuti bhaibheri rakauya kuzokolonize nyika. Nokuti isusu tiri kubva muZimbabwe munomu tichienda kundoparidzire vakati colonize vacho vane mhino dzakareba takaribata. Dai vakauya naro kuzoti colonize vangadai vachitoti aiwa no taikutokuvhara ivo paya. But vari kuparidzirwa madhimoni achitobuda, so ende vachitotendeuka. So hatirambi kuti kune vakauya kuzokolonize nyika vachishandisa bhaibheri. Nanhasi kune vari kurishandisa kuba nhasi chaiuno. But mind yako ngaive iri positive pazvinhu zvekwamwari. Nhandare kana kuti battlefield yatinorwira nasatani ipfungwa dzedu. Ndosaka vaRoma chapter 12 ichiti musaenzaniswa newenyika ino, asi shandurwai murangariro wenyu uvandudzwe kuti muidze muzive kuda kwaMwari kunofadza kwakanaka. Ndiani uyu? Ine saidi rangu rekurudyi riri kundirwadza. Moleni Mutanga. Izvezvi saidi iroro rinonzwa, right side iro rinonzwa. Nezita raJesu weNazareta akafa akamuka. Tabona murena ria sangwe shakuna pepe na vasanda ya vakaya mulenere moshika ya vasanda ya. In Jesus mighty name I pray. Amen. Elder, ini ndine hope dzandinoda kuti mundibatsire kuti zvairevei. Ndaisa message up. Thank you. Tichauya ikoko. Aidzakandishikisa. Tirikuyako dondwari. Tirikuya ikoko. Mazvita henyu Elder neshoko ndadzidza zvakawanda. God bless you Josephine Mudede. Yes. Tirwai zvakanaka naMwari. Kutanga maybe next week tichanga tichipotsera ma lessons panapa. Tikabata kana kuti salvation tongoidzidzisa yakadaro totsveta pano. Faith tongoidzidzisa yakadaro totsveta pano. What chero chatinenge tabata tichidzidzisa pano kuita kuti patinozoya pa live hana dzedu dzinenge dzagadzirira kunzwa Mwari achitaura. Saka for now hama dzangu takuvhara live yedu kuti tizodzokazve next week sevanhu vanga vasina kugadzirira vakawanda, asi ndaakukukomborerai, ndaakukunamatirai, ndaakureleasa mablessings. Munotendwa nekudenga Elder. May God bless you. Thank you. Right, ndaakureleasa mablessings kwamuri mwese kwamuri ikoko. Ingosimudza ruoko saini yekungozvideredza pamberi paMwari. Tinamate. Baba vedu vakarurama muzita raJesu ndinotenda masikati ezuva ranhasi amatitendera kuungana nehama dzangu. Vamwe vari kuUK, vamwe vari muAfrica, Asia, Europe, whatever kwaari iye zvino. Asi matitendera kuva nenguva yakanaka yekufellowshipa nemi Mwari, tichinzwa zviri pamwoyo wenyu, tichinzwa pfungwa dzenyu kubudikidza nesoko renyu. Tinokutendai neva maporesa kutangira mumwoyo kusvika munyama kubuda kunze. Tatenda masikati ano muzita raJesu. Zita renyu ngarikudzwe rivongwe
ribatwe neutsvene. Ndo patagumira pano. Program dzevanhu dzinoguma asi dzenyu hadzigumi, nekuti dzenyu dzikaguma taakutoparara. Chipfurirai mberi nevanhu venyu, chipfurirai mberi nesu. Tinodaro kuti nyasha dzaishe wedu, rudo rwaMwari nekuwadzana kwemweya mutsvene ngazvive nesu tose, kudakara Ishe Jesu Kristu achioneka mumakore, muzita raBaba, reMwanakomana neremweya mutsvene, muzita raJesu Kristu weNazareta. Vatsvene vose ngavati amen. Thank you. God bless you. Bye bye. Uyu anonzi Salomu Chipfuwa, mutsigiri wedu mukuru zvakare. Right, tinoonanazve next Saturday. Hama dzangu, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Ndiringomirira maamen enyu ari kupinda kuti ndivhare. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Ndiringomirira maamen enyu ari kupinda kuti ndione kuvhara. Thank you, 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 thank you. God bless you, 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 God bless you. Kwanzi napelagia neniwo ichokwadi ichocho. God bless you. So chinoita kuti ndikurumidze kuidentify kuti munhu uyu mutsigiri mukuru. Munoona kuti maprofile pics ndinoziva kuti vakawanda muri vatsigiri vedu vakuru, but profile ndikaitarisa ndikaona face yemunhu, ukaidzokorora kuiona kairi katatu unenge kutoziva kuti munhu ndewedu. God bless you, God bless you, God. Saka vamwe venyu muri vatsigiri vedu vakuru, but hamuna kuisa maprofile pa YouTube penyu, hamuna kuisa face dzenyu, hamuna kuisa face dzenyu. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Komborerwai itirwai zvakanaka. Mwari ave nemi, tosanganazve next week. Muzita raJesu. Amen.